1 minute, Rupert. Stand by. Hello and welcome to ZimDI TV. We are streaming live from the capital city of Harare, and thank you for joining us. Please like our Facebook page so that you never miss any of our exciting and informative programs that we stream each and every day. My name is Robert Tafumane. As I have said, please invite friends so that they will never miss any program. If any of our programs are interesting, as I've said before, don't tell us, but share with your friends so that they will also never miss anything. This is the only station that is interactive with its viewers. Sekutaura kwandaita pano tinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana, zvirongwa zvinodzidzisa. Moto yedu ndeyekuti ZimDI TV building bridges. Tinokunzirai zvirongwa zvakawanda wanda. Hongu vamwe tinogona kusazvifarira, vamwe tinogona kuzvifarira, asi chinangwa chedu ndechekuti panopera chirongwa iwe neni tinenge tadzidza zvinhu zviviri kana zvitatu. Pano tinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana pazuva rega rega, zvinosanganisirawo vaimbi vanouya pano, maactors nemaactresses vanouya pano zvakare, tichitaura nezvenhoroondo yavo kuti vakabva kupi, vari papi uye vari kuenda papi. Maprofita ese tinokunzirai pano, vanorapa nemishonga yechivanhu tinokunzirai pano zvakare, kuti iwe neni tigodzidza zviviri kana zvitatu, mumwe nemumwe agosarudza chinhu chinomitira kuti upenyu hwake huenderere mberi. Kana tichinge tichitadza, aiwa inbox iripo, kana ipapo paplatform ibvai manyora kuti izvi zvamuri kuita hazvisirizvo uye hazvisi kuita nekuda kwezvikonzero zvakati zvakati. Isu seZimDI TV chinangwa chedu ndechekuti izvo zvese zvamunenge mataura tinozvigadzirisa. Nhasi zvakare ndadzosa madzibaba akatuka kuti vatidzidzise zvakawanda zviviri kana zvitatu. Kana paine vane mubvunzo, madzibaba vari pano makasununguka, nyorai makoments enyu. Kana achinge anonoka kusvika nekuda kweindaneti, aiwa tine urombo, asi ndinovimba kuti zvese izvo tinokupindurai. Vamwe tinoziva kuti tinonyara, inbox iriko, private inbox, unokwanisa kutumira message yako ikoko, achitaure zita rako, toverenga message yako, madzibaba vokubatsira. Nhamba dzamadzibaba zvakare dzinenge dziripo, munokwanisa kuvafonera, moita one on one, inotaura nevamwe through the phone. Madzibaba akatuka, makadi munhu waMwari, tinotenda risei basa. Basa raMwari rakanaka. Handiti ka svondo rakapera, madzibaba akatuka, takataura nyaya yemwanasikana akazvarwa mumusha weChitungwiza, akaraswa mubhini, akagara for 22 years achitsvaka kuti vabereki vake kana kuti hama dzake dziri kupi. Anotiye akazosanganawo nemunhu akamuudza kuti enda kwamadzibaba akatuka uko unobatsirwa. Ndizvo kwamadzibaba, Ndizvo. aenda ikoko, madzibaba anoti vakamitira munamato, mwana uye ndokuzonosangana nehama dzake mumusha weChitungwiza. After 22 years mwana araswa mubhini, vakamitira munamato, akanosangana nehama dzake kumasvingo. Amai vakewo zvakare vaigara vachitaura kuti ndakarasa mwana mubhini, handizivi kuti chii chakazoitika, asi vanonzi vaigara vachitaura kuti ndinovimba kuti mwana uyu mupenyu. Kutaura kuno ariko, anga avimbisa kuti anouya kuno kuzopa chapupu ichocho, asi regai ndikutaurei kuti hama dzake dzati aiwa iwewe hazvichakwanisa kuti uende paZimDI TV unopa chapupu chekuti wakazosangana nesu. Vanotiwo wakuda kutinyadzisa kuti takange takakurasa, asi nekufamba kwenguva tinovimba kuti achavowo nemwoyo wekuda kuti aiwa rega ndipupure kuti zvigobatsirawo vamwewo zvakare vanogona kunge vaine dambudziko rakaita sairoro. Madzibaba ndimbobvunza kuti madzimai kazhinji, kana kuti vanhu vanenge vari muwanano kazhinji vanowanzoti senge pamwe vana vekutanga, amai vanoenda kwavo, kana kuti musikana anogona kungorambwa iri nhumbu. Hatoti hasisiri nherera, amai manje voramba kuti iwewe Robert handidi kuti uwanane nababa wako. Ukavabvunza handizive, zvakazodaisa mheno zvakazoita sei,
handizvo kuti munhu anogona kutokura aine sene mukatuka iri mwana iri sene yasekuru. Vanhu vakaita saivavo vanobatsirika here? Ya, vanobatsirika handitika. Patovanomwe matambudziko zveshuwa sekutsanangura kwamaita. Mai vanenge vakabviswa kavati pamusha ipapo nokuda kwezvikonzero dzimweni dzenguva havadiwe kungovengwa nokuda kuti ane mweya yakaipa iri kumupa kuvengwa handitika. Dzimweni dzenguva mumwe anenge tota musikanzwa ari pamusha wavanhu iwovo handitika, asi mwana anenge ari wavanhu ivavo obva arambwa ingava nhumbu kana kuramba mwana apo asi mwana ari mudiki asingazivi. Anobatsirwa nomweya mutsvene waMwari handitika, kumurakidza kune hama dzake dzokwababa handitika. Kuna amai ivavo kunonzverwa nomweya mutsvene waMwari kuti kuzikane kuti sei amai vari kuramba kuti varatidze azive dzinza rake handitika. Mweya mutsvene kana waona kuti pane kutadzirana kwakadai wanaitirwa munamato chinyararire mai vavo, mwoyo wavo chaiwo unotoona wasununguka akutoti ngavandiripe zvavakandiita, mwana akutoenda mukati memusha wake zvakasununguka. Asi pane imwe nyaya futi panyaya idzodzo, pane vazhinji vanouya vana vasingazive baba vavo asi amai vache varipo vachiti ndichakudza kutosvikira mwana atova nemhuri imwe. Ndine nyaya dzemasikandrosa yakawanda, dzimwe dzacho anenge akasangana kana kuti mwana iye anenge ari wehama yake. Dzimwe dzenguva baba wokumuzvara chaivo, zvimwe dzenguva sekuru, dzimwe dzenguva hanzvadzi chaidzo. Saka kuti zvigone kuzotsanangurika kuti ndo zvakaitika, amai vanenge vachingotsika-tsika vachiti ndichakuudza kana kuti kuno kwavakaenda handitika. Asi mweya mutsvene waMwari unofukunura zvese izvozvozvo. Saka ndiri kuti muchidimbu vanobatsirika handitika. Muri kuzvinzwira mega, ungave uri kwauri ikoko kana usati wasangana nehama dzako, kana uri kufungidzira kuti dambudziko iri rinogona kupera, madzo vakatuka vari kuti aiwa svika, kana kuti varidzire runhare, izvi zvinogona kugadziriswa. Mweya unokwanisa kuvheneka kuti zvioneke, uye kana zvigadziriswa zvogadziriswa wosangana nehama dzako. Zvinhu zvakapera pana sekuru vakauya vakabva kuPlumtree vanoti ivo vakapiwa zvinhu nasekuru vavo vachiri mudiki, ndobva vazvipiwa, ndobva nekufamba kwenguva zvinhu izvi zvakazovanetsa. Tingati matambudziko iwaya akakura sei mukati menyika ino? Matambudziko yayo mazhinji yakakura zvakanyanya, ende matambudziko iyayo ndo yakupa vanhu kuti vatoramba vachitsvaga mishonga yekuuraya vamwe handitika. Nokuda kwokuti imi kumaRobert tinge tiriwo imba imwe chete, tobva ndaziziva kuti imi ndizvo makaita handitika. Saka inini ndopinhwa kamwe kamweya kokuti ndofunga kuna Mwari hazvigadzirisike, ndobva ndaenda kugadzira nyaya nokutodzima moto noparafini kuti nepetrol, kuti ndobva ndaenda kutorawo zvangu kuti nda kuti zvisangane. Saka dzinza iroro munozoona kuti inonzi muri iyi dzinza iri varoi vanda zvemishonga, asi akatanga mushonga munhu mumwe chete. Ndizati panopiwa vanhu mishonga iyi havaudzwe here kuti pamberi apa zvinhu izvi zvinozokunetsa? Ndinovimbo vekare kana ndichivabatsira vanhu vekare vaipiwa semurume uya akatopiwa achinzi akuenda kugadzira pamba handitika, zvikazomuurayira vana vakafa vai handitika. Asi akapiwa asingatoziva kuti zvii zvandiri kupiwa, achiti mushonga wokuchengetedza pamba uye wokuti ndidzivirirwe pangozi yavaitaura iya handitika. Asi mazuva ano vamwe vacho vari kutora vachiti baba zvinhu izvi ndakatotora ndichiziva, ndanga ndaroiwa ndikudaita mari, vari kutotora vachiziva kuti zvakati. Taenda pamari baba, kana uchinge wazvitora zvinotopawo mari here zvinhu izvi? Ya, vamwe vacho vatinozogona kutsanangura nawo shuwa unotoona kuti munhu akazosumuka nazvo, asi pakupera kwazvo unopera arombe futi zvinoexpire. Ndo zvazvinotoita. Muri kuzvinzwira kune avo vanonoromba madzoba ari kuti zvinombofaya. Zvakambonzwa kuti hadzi pane imwe n'anga yekuti ukaenda inosiko mwa yachibage, kana yamwa yachibage huku ino yachijobora, painojobora tsangadza yadya ndomakore azvo zvichifaya. Ndizoziva zvanga hazvirambirwe. Chimapa hanzi painojobora ikajobora kana 3 years zvichifaya, after that zvamira. Saka vamwe vaiti ndakasvika ndida kutovunza kuti yambodya here kana kuitira kuti makore aitisi awandi. Aiwa, tiri pachirongwa tina madzibaba akatuka apo tiri kuti vatidzidzise zvakawanda-wanda.
tumirai comments, tumirai messages enyu, tinoaverenga. Internet yedu iri very slow, asi ndinomba kuti paanenge angopinda kana kuti painenge yangoitawo up, tinobva taverenga message iwayo. Chirongwa chatinokupai Svondo Rega Rega, apo tinenge tichidzidziswa nemadzibaba vane mubvunzo, vachibva vabvunza, vachibva vagadziriswa. As I've said from the beginning, our motto is Zim DITV, building bridges. Tuenda pa mweya yakaipa. So takapfuura takanga tine vanzvadzi vakauya munomu vakaenda vachida kunoitwa operation yemudumbu kuti kugadziriswa zvinhu vachinge vabatsirwa mwana. Asi vakazopedzera vakabva imwe ruoko rwasisi. Mweya yakaipa inoshanda sei pazvinhu zvakaita saizvozvo? Ya maita basa. Mweya yakaipa inoisa rima, ndosaka muchinzwa kuti mweya werima. Kureva kuti rima unenge wakasvinura asi mupfungwa nomukuziva inokuvhara, handitika. Saka ipapa panyaya yekuti aida kuitwa kusonwa ndizvo. Asi vakuzoenda kuruoko. Zvokureva kuti mweya hausi utsinye wachiremba, asi mweya wakaipa wemunhu iyeyo wakaenda kuchiremba avhiringidzike basa rake. Saka mweya yakaipa inenge ichida kutouraya munhu, ndo chinangwa chayo, handitika. Saka mweya yakaipa inovhara zvakanaka zvezve yokurakidzai zvakaipa kuti paonekwe chinhu choti rufu kana chonzi kutambura. Ngatimboti munhu asati aenda kana kuchipatara kana kupiwa kana kunotsvaka, atingati signs and symptoms ekuti uone kuti upenyu hwako chaiwo hausi kunyatsofamba zvakajeka zvokuti ubva watsvaga kana rubatsiro pachiri padhuze. Zvinhu upenyu hwako unenge wakamira sei? Right, tatenda. Zvazvinoita kuti ugone kuziva kuti izvi zvaane mweya yakaipa, handitika. Unogona kutotsvaga basa une vamwe, handitika. Iwe hauri wani, handitika. Iwewe unogona paunopromiswa chinhu chakanaka, pane imwe dambudziko kuti chinhu usasangana nacho, handitika. Saka zvinenge zvakuda mweya mutsvene manje, handitika, kuti ugone kukuzivisa, handitika, kuti ugone kuidentifya. Vanhu vazhinji havagone kuidentifya kuti wamweya wetsvina nokuda kwokuti rima racho rinenge rakavaputira. Ndosaka vachidzoga vaende kumachechi. Pavanoenda kumachechi ndokuda kwemharidzo dzinenge dzichisanangurwa dzedzi. Mharidzo inogona kutosvika iri pauri, kana dzidziso inogona kusvika iri pauri, obva watopipa kuti saka zvezvi imwe yakaipa nhai iri kundishandisa pazvinhu zviya ogona kuziziva. Asi kana uri kumba usingaende kuchechi uchida achichambe utoiona, usingaende pakuda kugona kuti ubatsirwe, haugone kuti ugone kuziva kuti iyi yamweya yakaipa. Haikutendere kuti uizive kuti mweya yakaipa. Nyangwe pano ndikatotsanangura kuti mweya yakaipa inoparata chidai, asi iwe kana mweya wakaipa ukakupfeka, zvatotsanangura pano zvinotoendawo parallel, zvinoenda kusaidi, hauzvitende. Kana takauti tanharo. Takauti tanharo. Saka mweya wakaipa ndingakuti nini, zvinhu zvinotooneka asi hazvigone iwe muridzi unonge usazviona nokuda kwokuti zvikakupa mukana wokuona wakutogadzira dambudziko iroro. Asi zvakazoda kukupa kuti urambe wakadzikirirwa usingaone kuti zvinhu zvako izvi wozvifambisa sei. Totenda. Zvakafanana nokuti paunongoti iwewe pane vamwe vakabita rimwe dambudziko asi havaiziva kuti mweya tsvina, vaiti iwo vakaita pamwiri, handitika. Mwana yaye akasvika 2 months anofira ipapo pa 2 months. Enda wanga vano vana vatatu noproblem iyoyo, handitika. Asi kwese pawakaita mwana wokutanga havana kuona sekunge mweya yakaipa, vakangona zvinhu zvinoitika. Pechipiri havana kuona futi sekunge mweya yakaipa. Kechitatu ndipo vanhu mati imi hamusi kuzviona kuti pa 2 months ndipo parikitika zvinhu izvi. Chii ngatitsvagei izvozvo mwana wavo atova naye vapfuurawo futi mwedzi iyoyo, handitika. Aiwa, tinotenda. Pari zvino tichimirira kuti mameseji enya apinde, regai timbotora kabreak. Tatora kabreak, ndine chapupu chiri pano chatoda kuti atsanangure mamiriro akange akaita upenyu hwake uye nemamiriro aita upenyu hwake pari nhasi. Mushure mekunge asangana nedambudziko raakanga asangana naro, ndokuzonosangana namadzibaba akatuka, dambudziko rake iroro richibva ragadzirwa. Rambai muinesu.
kambo kubva kuna Obet Maziwisa, kambo kanonzi Baba we are waiting. Tiri muchirongwa apo tiri kutaura namadzibaba akatuka vachitipa dzidziso yezvinhu zvatinosangana mukati meupenyu kuti tizvinzwisise. Kana usinganzwisise mukana ndiwoyu wokuti ubvunze. Sekutaura kwandaita muri kuna kundiregererawo kuti mamwe messages anenge asingapinde sekutarisira kwatinenge tichiita. Zvakanzi naNG Munyanga Fe apinda pachirongwa ari kuchiona. Zvakanzi naMaureen Taona Fe apindawo zvakare. Kuku BMS apindawo zvakare muchirongwa. Mamwe makomenzi ndichaverenga kana achinge angopinda. Dambudziko ndere internet, munongozivawo masaisai enyika ino. We are streaming live from the capital city of Harare. Pari zvino muchirongwa from the capital city Harare in Zimbabwe. Pari zvino muchirongwa ndava navanzvadzi vatoda kuti timbokurukura nezvavo vachitipawo nhoroondo yeupenyu hwavo hwatinoti uchapupu hwematambudziko avakasangana nawo. Vanzvadzi makadini? Tipeni makadiwo. Zita ndiyani? Zita ndonzi Catherine Sauchi. Catherine Sauchi. Kumushande kupi? Kumusha kuMalawi. kuMalawi. Handitika. Tinotenda. Dambudziko ramaisangana naro imimi nderei? Dambudziko ndosangana naro ini ndifunga ndongoti ndibva ndichiri mwana chaichai. Sanda tombokana nemwana kana sanda tomboroorwa. Ndainge ndinotorota ndichirara nemurume. Asi dzimwe dzenguva pandinomuka inini ndogona kumuka ndotongombundira munhu like so. But munhu anenge pandorozopepuka ndogona kupepuka patori nenyoka inenge ndatakase inene ndakatobata kudai so. Nguva yandinomuka inini ndichibuda nditize ndopandinoona dzimwe nyoka dzakamira. But munzeve mangu inini nechinzodzidzokera norara pawangokarara voice dzoka unorara pawangokarara. Nguva yandinobva ndakuti gendorara pandakarara nyoka iyoyo inotorara neni. Yarara neni nyoka yangopedza zvainenge da kuita yobva ita sei hapana nyange ndikasumuka ndikada kufamba ndida kuenda kwandinoenda handionechi nyoka iyi. Saka zvisinei ndaingoudzawo ndiri munin'ina wangu ndowandagara ndichingoudza kuti munin'ina wangu so dambudziko rangu. Baba wangu inini namai vangu vangu vakarambana sati togara nagogo. Gogo naingovaudza vaingoti kurota kuti haiwe chii. Saka sineiwo nekukura wandakaita ndakatoroorwa nemurume wangu. Ndaroorwa nemurume wangu. Murume wangu taingogara chingonetsa ndogona kungoti kana takutongorara ndaita hasha zvokuti handisorara naye kana kuti kana ungangotaura nenguzvu ndaitongozvita kunge ndini baba mbaimomo. Saka ndakaita vana 2 ndova ndinawo vana ivavo. Murume wangu bva aenda. Akasvika pakunoita nazvo? Aenda. Saka tiri mumo kufamba ndakafamba kwakawanda. Dambudziko rendairudzwa asi kuti vakwanise kundibatsira ungasingarese wasingandibatsiri kuti rakabva kupi? Kuti rakabva kupi. Patabva ndafamba munin'ina wangu iye akatozongonzwawo vandiudzawo zvikanzi sisi handei kwakati. Ndikati kupi? Zvikanzi handei kwamadzibaba akatuka. Ndikati vari kupi? Zvikanzi ndati handei. Shwa munin'ina wangu ndanga sina kana mari yebhazi kana mari kuti ndikwanise kusvika. Shwa munin'ina wangu akandisponsor zvese. Tasvika bva taona madzibaba. Fuma madzibaba ndinangana kuvaudza kuti problem yangu ndakangosvika chida kushandirwa zvangotoshandirwa. Saka ini ndangoti apa mwe changoshandirwa havana chikundiso. Sezvo munhu anga anoita nekufamba. Anoita nekufamba. Madzibaba vabva vanishandira. Tangotondudza nemo wakazodai ukabva warini. Ndiritori mwana ndichitoenda kuchikoro. Ndaizvirota but hama dzangu dzasingabvumi kuti ichokwadi. Chipomerai makadaro. Zvakanzi naTsitsi Maximo Fe apindawo pachirongwa. Peace Mhandu Thompson makadi aiwa tiripo tinotenda neso wapinda muchirongwa. Abatiwo zvakare Jeso. Zvakanzi naVestina Pilolo. Handizoti chicha ari kudhauta zvakanzi naPeace Mhandu Thompson said tiri muchirongwa tina vanhukadzi vari kutitaurira matambudziko avaisangana nawo mukati meupenyu hwavo. Chakanaka ndechekuti ivo ndivo vari kutaura dambudziko ravaisangana navo kwete kuti ini ndiri kutaura dambudziko randiri kusangana naro. Chinangwa ndechekuti kana iwewe uri kusanganawo nedambudziko riri kusangana nevanhukadzi mukana ndiwowo kuti udzidzewo 2 kana 3. Ndosaka tavaunza kuno kustudio kuti vauye kuzotaura pakamira upenyu hwavo pazuva ranhasi. Ndobva maenda kwamadzibaba. Madzibaba vatanga kunditsanangurira. Wakadai zvese hanemo chemo. Ndikati yemini madzibaba.
kumashuroko maimbofamba nedzimwe hama dzenyu here dzisiri mimi chete? Ndaingofamba nemunin'ina wangu. Okay. Mama wangu anga akasiyana na. Vose amai vakasiyana na baba. Saka mbuya wangu zvitora kunge ndaingorota kusvika vazoshayawo. Vatashandira pena madzibaba vangu vakati munofanira kuenda baba venyu. Baba vatazoshuva baba vangu havana kuramba. Ndaudza baba zvakadai ndifunga baba vangu vaitoriziva dambudziko asi vaifunga kuti pamwe ndikuita sei ndiri kuvanyepera. Okay. Kwakasvika vataita kumadzibaba vaudzwa namadzibaba zvikanzi saka toita sei zvikanzi zvinhu izvi zvinofanira kudzokera kune muridzi wacho. Funga madzibaba vakandishandira zvikanzi kuona vakatotaura nyoka dzakadai zvikana baba vangu inini vakandibereka saka ndoita sei kuti tikwanise kuenda kupi ikoko kune muridzi wakaita izvi zvikanzi akazvikonzeresa kuti mwana uyu adarare nenyoka indiana zvikanzi baba vavo vabereka baba vangu sekuru vangu inini. Tiri pachirongwa zvikanzi naPeace Mhandu Thompson, you have a nice sister, look after her my dear. Ari kutenda kuti munina wenyu amataura kuti akakubatsira kuti handeva madzibaba hanzi muchengetei. Ndinomuchengeta. Tinotenda. Ndibva zvanzi namadzibaba zvinhu zvinofanira kudzosera. Zvinofanira kudzosera zvaita sei kwazvakabva. Funga baba vangu akamboita madhauti kuti baba vangu zvikanzi zveshuwa ndiani ndibaba venyu vakadaro ndovakaenda kutora zvinhu izvi zvikanzi alright saka toita sei azange ndichienda kumba ndonoronga tifambe rwendo rwacho zvikanzi madzibaba ndiri free kana mangogadzirira toita sei toenda zvichova takasimuka Mozambique tikaenda inini madzibaba munina wangu nababa vangu. Makaenda kuMozambique? Takaenda kuMozambique. Tasvika funga baba madzibaba katuka vacho ndovakangoti handei kuMozambique. Vakatiti handei ndinokuziva handei. Taenda ikoko patasvika saka nguva yatakasvika isusu ndofungana kuti nyanga yange yatoona here kuti pamupanano vachasvika kana vachita sei chisvika bvanzi tundudura mombe 5 pamombe 5 idzi musati mataura zvamaita tisati zvandoda mombe 5 kana madzibaba mugoda mombe 5 chichikunetsa tinotobatsirwa hanza musitobatsirwa zvamuri sei zvamuri kutoda zvikanzi zvei aipindura namadzibaba isati takangonyarara here zvikanzi namadzibaba toda kukudzosererai zvinhu zvenyu. Pakasvika pamusha pengangai pakamira sei? Pamba pawo pane iyo vanoshandisa dzinenge 2 rooms neimba inenge yeuswa like ine but muzasi macho yakaiswa miti kudai ndo munoitwa zveunganga katosvika patona vanhu vakatoti but kwatirisi wangu ndangangoti imimichi ndipe mombe dzangu ndipe mombe 5 baba wangu ndopakati ina handina mombe handisei ndishande tamara sinasongoya titese tidzorere zvinobana ndinganga ina hazvikwanisiki kuti mutakure zvinhu mundipe zvinhu izvi pasina something munhu akawanda vakatora zvinhu zvangu takataurana zvatakataurirana vanhu vamakataurirana kuti zvatataurana kuti iye anofanira kuita sei kana zvinhu zvake zvaita odzoka kupi kunoko ondipo something saka hana kudzoka hana ndobva zvana madzibaba saka toita sei nenyaya isati nguva yazosiya saka madzibaba angu nemapepers awo saka ini ndakukwanisa kungoita sei kukusiyirai sitakuita sei takuenda zvananga yenyangu mukaenda asi hazvite sei hazviperi zvikanzi isango yazosiya nyoka yenyu pano kana topisa here muripo kana kutoita sei zvanengangai hamupise chinhu changu tange mandiita sei mandipa zvandikuita sei zvandiri kuda zvikanzi manje isati hatina mombe 5 tinodziwana kupi tatanga chitorina zvofunga mari takatongoita zvotongotsvago tikwanisa kuita sei kubatsirikana anza nganga yaibva mushure makunge madzibaba achitaura kuti isa hatina mari yekuti tikupe munonzi mombe kuti titenge mombe dzitikupe hatina mari baba vangu ndopakabva kuti saka toita sei nebaba vachiudza nganga yeye zvikanzi hapana chamunoita chandiri kuudzani chii ndoda mombe 5 zvikanzi madzibaba ngatisiye zvinhu izvi zvikanzi zvinhu zvacho ndezvipi zvikanzi namadzibaba ndinazvo uda kuti ndizvibuditse here izvizvi ndifunga vakanamatira mumba mavo machimo kanenge like kakitchen like so zvikanzi madzibaba bva tangondinamatira
namatira ndinganye pangu pako namatira sikazoitika ndakatozopepuka nyoka yachi yapo nyoka yanga iri black kuti mumba imomo boy saka mina we ina baba vaiti uno vanga watorimo sangweyo ndakamuka ini chona nyoka erimwe ngachitawo zvekutota sei sokutovhundukawo kuti chii ngoenda nditize ndefunga ndakatorarawo kapamwe nyoka ndada kutotiza ndifana kuva ndabatwa chi namadzibaba zvana madzimai garechi gare pasi vatakagara pasi pepe zvikanamadzo kana maramba kuti hamusi kuda isusu havana zvatingakwanisa takuita sei takusiya baba vangu ndovakatanga kusumuka vakufamba zvakanzi mafamba kana chamune makaona murodhi mumbomaziva kuti ndiani ndini kutaura izvozvo zvakanamadzo baba kana ini ndiripo hapana chi hapana zvinoitika nezita rajesu hapana chinoita sei zvinoitika tichitobuda mubamuyame nguya tikubuda mubamuyame ng'anga yebhete yangotaura mashoko ekuti tichatopedzerana funga ndofunga ini namadzibaba takabuda tikauya kumba pasina kupera 3 days ndifunga 3 ningi 4 days zvokuti ipapo baba vangu vangazoti ndipei phone number kana zvazoita ndozokufonera ichi nekutyawo kuti sei baba vakazonzwawo vakati zvekutaura foni vada kungonzwa kuti chi kwakamira sei vakazofona funga pane 5 days tabva ikoko baba ndopakazofona vanzoda baba vaishandira pana vakaita sei ng'anga iyeyo vaishandira sekuru panapa vakaita sei vakashaya zvikanzi sekuru vakashaya zvikanzi vakashaya ndopandakabva ndati baba ngatidzokeri kumadzibaba tinoudzwa kuti chi sekuru yanzi vaita sei vashaya zveshuwa ndikakudzai murume wangu chaiche baba murume wangu chaichainina wandivana 2 naye anga asingauya anga asingafoni kana kutengera kana chivana svikira ini baba vangu chingu chimwenda chi maintenance ndakudze kubva ipapo svika izvezvi pano 3 months ngakudze izvezvika everything zvese zvevana ndakudze ndi firstborn yangu izvezvi danga iri grade 5 anga asingaendi kuchikoro ndisina kana mari kuti ndibhadhire chi mwana asi baba vacho varipo vachiudzira ndipe chi ndikupe mari asi zvinezvi zvangu zvese zvachi zvaraiti nonguti ndahumanza baba kuti madzibaba vakandibatsira mukati meupenyu hwangu izvo handisina na problem kana kurota nyoka dziyani but panguva yacho pakawanika hapowanika dziyadze dzaindivharira kana kudhoo hadzichatombowanika kana kumborota kana chi ndakutorata hope dzakanaka asi ndikuti pakafona baba vachibva vanzwa kuti ng'anga yashaya imakabva madzokera kwamadzibaba kuna madzibaba takavatatsokera vachibvakuitirai futi muna mari vatitira muna tiri pachirongwa navanzvadzi zvanzi natendai muzvani back to sender yadzoka zvakare zvakanzi napeaceman Thompson vadzibaba vane simba yei ari kutenda mabasa ari kuitwa namadzibaba tina vanzvadzi vari kupupura nyaya yezvaiitika mukati meupenyu hwavo kuti vasvike pavave pazuva ranhasi saka murume akuchengeta vanhu aiwa akutochengeta kana mwana wangu akuenda kuchikoro komudiki ari kuenda kuchikoro aiwa tinotenda saka kune vamwewo madzimai kana tingangoti varume vanogona kunge vachisangana nematambudziko akaita saiwaya mashoko amungadi kuvaudza imimi semunhu aisangana nematambudziko iwayo ndeyekuti chii mashoko andikade kuudza angu hama dzemunhu ndezekuti madzibaba inini pandakasvika pasopa ndaitovashora ine mashoko akandiudza kuti amai munoshora umaona kabhodhika kausokati kanenge kako saka imatondishora aiwa ndakangowashora zvinhu ndangofamba pakati sekwakawanda kunzi katuka ndikatoti minonga unobatsira ere ngatimboita se ngatimbotrya asi takatrya zvinhu zvakaita se zvikaita zvinhu chekuti kana une dambudziko raunaro mukati meupenyu hwako uya ubatsirwe nguva ichiripo nokuti ndakabatsirwa zvinhu ndikufara zvisingaite murume wangu zvese hasati tadzokerana izvo tikwanise kugara but vana everything akuita sei akuona kuti kune vana asi munoda here kudzokerana tinotodzokera ndibaba wevana vangu ndotofara kudewa kutouya mazano akadzi akati have moved on aiwa kana ngawauye tiri kukurukura zviri navanzvadzi vachitipa uchapupu hwezvakaitika mukati meupenyu hwavo pari zvino regai timbonzwa zvakare
kamwe kambo timbodzosa madzibaba kuti vatitaurire kana kutsinira zvataurwa nevahanzvadzana kuti tatiregai titange tataura navo tozonzwa namadzibaba nokuti madzibaba vanozoita kunge zvinonzi ndivo vataura nyaya iyi asi tatiregai tizvinzwire munhu achipupura ega. Rambai muinesu. Mandistei Pistol Belters Dintini Teenager Remosis Ingredients uyai mose mose muponeswe kurapwa muchibva mapona musacheme mawambo yokurapa ndinawo nyangwe zvodini chanaka chete pakupedzisira. Mandistei Pistol Belters Dintini Teenager Remosis Ingredients uyai mose mose muponeswe kurapwa muchibva mapona musacheme mawambo yokurapa ndinawo nyangwe zvodini chanaka chete pakupedzisira. Mandistei Pistol Belters Dintini Teenager Remosis Ingredients uyai mose mose muponeswe kurapwa muchibva mapona musacheme mawambo yokurapa ndinawo nyangwe zvodini chanaka chete pakupedzisira. Mandistei Pistol Belters Dintini Teenager Remosis Ingredients uyai mose mose muponeswe kurapwa muchibva mapona musacheme mawambo yokurapa ndinawo nyangwe zvodini chanaka chete pakupedzisira. Mandistei Pistol Belters Dintini Teenager Remosis Ingredients uyai mose mose muponeswe kurapwa muchibva mapona musacheme mawambo yokurapa ndinawo nyangwe zvodini chanaka chete pakupedzisira. Tiripo pachirongwa namadzibaba akatuka vanobata vari mumusha wechitungwiza vari mu St Mary's. Namba dzavo dzemobile number dziripo. Madzibaba vanotiwo vanokwanisa kubatsira munhu hazvina basa nekuti uri kupi, uri kunzvimbo ipi. Ukafonana navo chete vanokwanisa kukuitira munamato pafoni wobatsirikana. Namba dzavo sekutaura kwandaita dziripo. Madzibaba pavakatanga kuuya pano takanga tine nyaya yemunhu akanga aine chikwereti munhu asingadi kubhadhara vakamitira munamato munhu iyeye akadzosa mari dzake. Takazoitawo nyaya yakaita mbiri yeback to sender iyo vamwe vaiti aiwa hazvina kunaka kuti unodzosera zvinhu kune munhu anenge akuitira kana tingati akuroya. Takaita dzidziso, takazoita zuva ratakaunza madzibaba tichitaura kuti chakanakira nekuipira kuita back to sender ndezvipi. Vakanga varipo vakabvumirana, vamwe vakaramba, asi ndinoimba kuti isu takadzidza zvakawanda. Takazoita nyaya yemwana akaraswa mubhini 22 years ago mumusha wechitungwiza zvakare, akachengetwa mumisha yakasiyana siyana nevanhu vakasiyana siyana. Akazosanganawo zvakare nemunhu akamuendesa kwamadzibaba akatuka vakamitira munamato.